Kamera. Kamera ada. Wana sama mbele awe. Wana sama mbele. Sio bote na kwanza mko basi kwa ndio ni kitu kuna mwenda sio kwa basi. Sasa mbele ni bande. Sasa mbele. Ndio ya wane mwana ya kuza wakaruza mwana ya kuza chizo aunde kuza Mukotsanjera kuizo. Ane ndo ane panapa. Okay. Ngai kiasi gani? Yakambopinda last time. Chinzi parodowa mai mapingu. Wano wakamboenda unobatsira muri kumbako. Wayo waenda wakana waere ni ukatora panga. Mukati mapo chimurwada panapa. Saka mapingu wauya. Awarapo. Matawani anze kwa operation. Saka murapi kwa yigombe yashe iripo. Ni akabudirwa mkusonda kwa Mukotsanjera wacho. Musikana ari makati Mukotsanjera mumda pano mama pemo murwada pano wanajomba cho wese murwada pano. Awa ndo aiti atashire kwa Mukotsanjera baba. Awa achiti zvakaita ande zvoba chishi mukati acho pana kusanga ni wese wacho. Saka naswa pana kwa soro. Mai mapingo aripo ane zvaro testify yawo kwa Mukotsanjera cho aripo futi. Mapingo ndo. Alright. Right. That's what I did. Oite imagara basi. Kanyeni tadaudzwa chi tadamuzwa kuti dambudzwa ranga ripo ndirei Dire kufa kwa mai wao. Kwa mai wao. kwimai awo mai akafarini Hadi 2018 2018 saka ishu yenyu ndekuti mimai yenyu muti hana kufa zvakanaka ataura don't think it so that they can explain they get to know kuti Nawe yakaitika ndeyekuti mai also togara sei azvemo. Nawe yakaitika ndeyekuti mai achinge afa kuti wafa vanhu vakuenda kumakuwa kundoti wachere guwa pakaonekwa pane jira rariripo nehuku netsorora zvazvine vamwe malisti evanhu vada kuteera pamusoro pamai wafau nevamwe listi da kuteera futi nehuku iyeye saka ndo pakati sabhuku mutsamba nasabhuku mujombe wabatana ndo pakati mai uyo achindoti apedza kuigwa ndo pakati zvinhu zvenyu zvaitika izvi zvine maringe nemunhu adini motizwa kuti mai uyu chii saka ndo pakadzi wajombe paya paya patatsvakiwa munhu takatsvakiwa hapana wajombe papakati pedu akaenda komira nemunhu takatsvakiwa ndisabhuku mutsamba sabhuku mutsamba bvati handi takasvika pane mai avo wabva wapinda munyaya yavo saka ndakubva ndasiya kwawani ndo mamiri akakaita nyaya yedu isusu saka wakazosimudzira nhau yedu ndimukoma chandakuzwa ndechekuti matinooneka nejira mati zvakaoneka vanhu vari kunochera vari kunochera kuwa zvimhenyu zvaracho zvichioneka zviri pai kumakuwa pai zvavo zviri panochererwa marinda edu apa isusu wajombe mukati kumakuwa kamuri kuti chii amsenga pane pekuti ka zvakaoneka pamakuwa patati tida kuchererana ivomai exactly kana kuti zvangoonekwawo zviri kumakuwa ipopa tatatoda kuenda kuchera pachirwa right ndo pane mubvunzo yangu pakanga paidentifaiwa here ndo pakuchererwa mai because munhu achinochererwa guwa handika kunozi baba unotanga guwa rakanga ratarwa here ipapo ndakachere ndiana inini ndakachera ebhera temusi ini chadauzvomba kuti ndakuzwa kuti kana pakanga pamapa nababa handi kuti ndo pada kucherwa ndobva pazoonekwa zvinhu izvo zviri pano ipo kana zvisizvo zvakaitika izvozvo makangoona zvinhu zviri mumakuwa handiti ndizvo ndo zvakazoti muende kudavo kuti munobvunza kuti chii handiti awa ndobva kuti chii awa waibva wati wajombe pana waita nhau iyi ndiba mukuru mazwa
asi nhau yenyu bhodzi pamukuru akabva aramba pamukuru aramba zvazi endai tsvakai pekuenda kana kwamutanda kamwe kunobatwa mapadza. Asi kana makwenda kwamutanda kamwe handiti kana munhu ane mugarang'anga haabatwi. Ndo zvakataurani mai Mapingwa shuwa takaenda munhu wese anga aripo wajomba kuti takabata badza unoti mai uyu waurayiwa ndiani ushuwa munhu wese hapana wakati hapana wakatsva munhu wese wakaponora pabadza riya rarakatsva napamukuru uya tese. Saka mafungwa sekuti makaenda mutoda abatwe kutaura kutaura kwangu wataura imimi maenda muine this thing chachatogariwa pasi chane anza chamama akudaini kupuruvhori zvamaudziwa ndizvo ndizvo chaizvo. But then innocence yemurume uyu yanga yatodhairutwa kudhara, yanga yatodhairutwa kare. Why? Because mama toudzwa kuti murume uyu kana aine mugarang'anga haanobatwa, meaning kuti dai anga akabatwa handiti maiti haana mugarang'anga, asi zvaasina kuzobatwa saka une mugarang'anga ndizvo. Hatichazivi kunofunga tese. Because mimi maenda mazi akasabatwa ane mugarang'anga, asi akabatwa haana mugarang'anga ndizvo munozazvanduza ndinoedza kuti batsirane tiendisane picha because imimi maenda muine judgment maanayo kudhara. You have already judged. Andika makazoenda uka but your case was prejudged already because mama ane anza kudhara mamataozi muri kuenda yenyu kuti ing'anga iya kutaurira kuti enda apo pane imwe ng'anga iyi, asi kana ine mugarang'anga haasi kuzonomubata sekumubata kwandaita ini ndamubata. Ko iwewe zvawamubata kana ine mugarang'anga wamubata sei? Yainawo no burusa tikuza kutaura here ndati burusa zvakutaura titendere paseri apa zvatingeza kutaura here ndati manzi kwamuri kuenda uku munhu uyu kana aine mugarang'anga hatisi haanobatwiba, hatisi mobva maenda ikoko munhu uya ndobva atadza kubatwa. Imimi makabva matokonkluda tane chii mugarang'anga because mama ubva kuti asakabatwa ane mugarang'anga handiti ndobva tachibvunza mubvunzo manje kuti imimi kana munhu aine mugarang'anga haabatwi ndizvoka hatika ko iwo wakanga wamubata wakamubata sei iye aine mugarang'anga? analysis ukuyoneka hachitofunga ine straight line mambo wadzikisa mumba ichokwadi zvitaura mamboka zvinoitika ndezvekuti kana tava mumazwi emweya hatizozivi manje kuti mumazwi emweya nemaonere anenge ari kuita munhu taakuti apa tiri kutaura nditika nemaonere ake iye munhu ndo imwe question yangu kwandandakuenda kuti izvo mauya naye nhasi auya ari iye here kana auya ari mweya? Because ndichauda mweya kuti utaure saka ndichati iwe mweya uchitaura wamukotsanjera uchidiri futi uchitaura handizvo ndoda kuti mai ataure kupi kwese kuri kungani kuri ku2 then kwataura kuri ku2 uri kubata badza ngewechingani ngewechitatu tengetani asi because right now kuti ndiwabvunzeka kuti chii chakaitika wakanditaurira wakadayo wanenge warunyema ndobva ndichaziva kuti ngausiyana nemunhu vanenge vakagochwa uruzwa poindi yangu here uruzwa poindi yangu here takadai unoona that do you get my point? That izvo zvinhu zvitakadai so
handiti kana asati apinda mumweya handiti haakwanisi kuanza makwesini andikubvunza because akataura makwesini ari mumweya zvinhu zvaakataura izvo zvanga zviri mumweya saka kana munhu ari mumweya haazoti akuta mumweya wozoziva zvaanga kutaura ari mumweya haya kuna zvakadaro ukaona munhu anoti ari mumweya zvaataura ari mumweya anotsinhira akumwa kookora Mambo amen. Ndio nataura nini? Mambo nataura nini? Ni mambo nataura nini? Nini sema zile yangu. Amero pa na udzemwe yangu. Anditi vanhu vakasiyana. Chipwa maitire emwe yani kuprofita muno profita mambo tiri kutaura kudai kuti utopedza nemi. Andrombo tichiona sasa. Point yangu ndizwa. Yes, I think muri wakomba. Atobva kuti ngwatira siku kuona kuenda. So that kana takupinda mchi. Takupinda munhu yacho. Munhu esanenga richi. Anenga ri clear. Akuziva kuti tiri kuita sei. Angamukona. Pane kukuti umba munhu osvika. Uchingopinda padoa. Handiti wovatozindinhingika uko. Wauya nenyaya yakati handiti iye munhu akasiyana nemunhu wekuti okirenga ajoni apinda tiringire bambo chii chanesa atika zvasiyana kuti iyeyo haasi kuona asada kudini asada kuonesana ndomusiyano wechi wewani saka kana kubvunza iye manje munhu wacho uri pamaoko noti ndinopinda ndakandoda ndozvandinoda kuti ini ndoda kuitesa kuti muite clear manje because vanoona andika Mukotsanjera ane mukomana wake anozanuyamira kana sekuru ake sekuru ake kana mudhara andikaye andikakora ndokusiyana kwechii saka isu toda tese chatoda isusu ichii anzi ndozvatoda ndio anzi atodi baba mukuru wacho ari baba mukuru waripi saka pamukuru munogara kusei wana wakagara ndiri mudiki panevesa inini waripo wacho ndiwo wakatanga pakuenda batika isusu tinokurweya isusu tinokonzida haira baba ndibaba hamuti mimi mwana musikana ogara pachiya inogara pasi izvozvo tinongoti dziratsika dzedu dzechii mukuru muchii mukuru ngatedzere zvokuti pane nyaya that's not an issue because nyaya inongopera but baba nemumwana hazviperi handiti saka nyaya ndizvo takuita manje takuti isusu what we want to prove toda kuziva kuti chisina kuwirirana inyaya yekuti pano vanhu vatatu wakataura zvakasiyana maererano nekufa kwani ndizvo ka Mukotsanjera akati ndiani auraya Mukotsanjera ndoapo ndakati Mukotsanjera pakabudirwa hanzvadzi mwana wabaonini handiti akati togara wauraya mai wakapiwa mushonga kuti unosendekati 1 abvaenda pechi2 mandapa newitness mandati bvunzai mukwamburi yapo mukwambo abva ati pamusoro hazvizi zoba zvekutaura svikiro rokutaura pane mwana uyu ndi mukwambo abvaenda pechi3 vatava sitita semukadzi wangu vatati no haisi kusukubudirwa boko saka chakaitika ndechekuti uyu musikana mama ndibvunza kuti ndandabvunza kuti apotaura kuti pane angarubudiwa ndiye ndandokuya pamukotsanjera njera mane apo ndakakuonana naye ndakabva ndati iwe Mukotsanjera uri munhu unoona handiti chindiudza kuti kuona kwanditaura mwana uyu iwewo sekonda kumweya kwako kana kuti kuna sekuru wako kana kuti kunani wakushandisa Mukotsanjera akati akabva tsikatsika ana kutaura pamukotsanjera muri zviona haana kutaura vakaisiya yakadaro ndabvunza fundira kuti iwewo uri kudirwa dzokeredza nyaya yako wazakaitwa secret ndidzokeredza nyaya yako aibvaita futi lights off enda wafamba naye uri kudirwa futi apo ndosaka kudini tatobvemba handi ndosaka ndoti the same test yawakapa ari kubudirwa ukapa zvemukotsanjera makaimupa here kuna mai mapindu makaimupa here same test ivi right pana mai mapingu
mai mapingo ndiye wakatanga kutaura ndiye mbune pamweya wake aibva zvoya mumusha mwana uya ndiye akazotanga futi kubudiwa zvataura mai mapingo mwana uya asipobo anga asipo kwasati geche alikuwa kuweza ndio zote zatukweza kutaura ndezvokuti inini handipo kuhisanisa mapostori nen'anga nemashikiro nese handipo because already pane zvawataura uri taura toti dai kurozi maelections ka Mukotsanjera akaabstain because he did not say anything. Yes. And saka he abstained. Ndizvo but we are Mukotsanjera ndakabvunza nesi waripo daireyo ngoripo Mukotsanjera haneche anything chakataura ndamubvunza chitika kuti chitike ku 100% zvataura mwana ndizvo Mukotsanjera akati ngozi ndori mumusha kana kuti uya arundoramba ngozi ndori mumusha menyu ripai ndikati handiripi. It's okay. Isu tatavhuma handitoita ramandira tati wese nhasi vari pai waripo mai mapingu sungaiti handine operation waisoitai pamusoro ichangamiro chatitaurisei nezviguru ini ndinetwa nemapingu handisi n'anga handizi shikiro asi kuti ndinoita zvechiprofita ndinotonamatawo matarowo uya ndotaura matara angu ya ndakati rimwe zuva 2018 kutaurwa ishuwa ndakaona vanhu vepajombe watusvika pamushakangu ndokubva vati tauyawo toda kubatsirwa ndakabva ndavati imimi makawanda kutaura kuti muri femili saka zvamuri femili kudai handigoni kuita nyaya dzenyu pasina dzimbave pasina madzisabhuku kana kuti ishe akutumai kana vanenge varipo vari kumirirai wakati nyaya iripo ngeyekuti tatumwa nasabhuku mutsamba nasabhuku zhome kuti vange vari pano vachimiririra nyaya yedu shuwa ndakanamata ndanamata ndakapiwa dare revanhu ndobva ndatanga kuvatsanangurira ndichitanga kutsanangura dare ravo vane dambudziko rekuti vanojamba havagoni kutaura chokwadi vanhu vekwani vekwajombe ndichitanga kutaura dare ravo ndakavabvunza ndikati vanhu vekwajombe imimi baba ndo vandakandongedza ndikati baba ndiri kuona pagariro makaita padare repajombe imimi ndiri baba ari kumirira musha wese vakati ichokwadi ndini baba mubvunzo wandakatanga kubvunza baba ava ndisati ndapinda nyaya yavo izvi rakanga randiratidza mudzimba dzevamwe vanin'ina wavo muine mabhenchi kana kuti macheya akagadzirwa kuchikuwa anonzi ngeababa ndakabva ndabva baba mabhenchi ari kuchikuwa aya anonei baba havana kundipindura vandabvunza kuti ndiri kuona mune chigayo baba vakati ichokwadi chigayo changu ndinacho ndikati zvakanaka asi nyaya ndoda kukubvunzai baba ngeyekuti nhau yafambirwa panapa inhau yekuti kune zvinhu zvaonekwa mumakuwa ekwamutsamba izvi ndo zvavari kunditaura matumirwa amadini amaitwa mutsamba ndasikatomuzivi jomba usho ndasikatovazive sindakatanga kuvaziva musiwoyo vakati ichokwadi kune zvaonekwa tichida kunorigawo mai vedu vakashayika ndikati zvakanaka ndikati baba vati hoye ndikati baba ndiri kukumbirawo nerudo rwaMwari nyaya imi isati yashata kuti mutaurire vana ava chokwadi kuti makamboiteiko makabatei nekuti maoko enyu haana kuchena akasviba baba vakati inini maoko angu akachena ndikati munonyepa nyaya iyi yamuri kutaura iyi yezvinhu zvakaendeswa kumakuwa zvine malisti emazita ewanhu emumusha wekwajombe wanga uri pakuda kuteera panyaya iyi saka muri kuti mutorwa akanyora mazita ekwajombe kuisa here baba nyaya iyi munoiziva ndozvandakabva ndamuita mumu akati nyaya yemutaura ndiisivi ndikati zvakanaka baba kana nyaya yemutaura musikaiziva kana imimi muri kufunga kuti mungafamba henyu muine mugarang'ango yekuvhara baba avangaone kagaba kawane mafuta avaizora kumba kwavo ndikati baba mimi mune mugarang'anga wamuri kuzora kumba kwenyu mafuta amunozora inini asi nyaya yenyu ndinoiziva hangu kuti mushonga nemishonga mukaita munyama hazvidiniba hazvibataniba asi ndiri kukumbira kuti vanhu vekwajombe mufambe nababa ava mupuruve nyaya ipi nyaya iyi yekuti baba vakanaka here kana kuti vakashata asi baba ndiri kukutaurirai chokwadi imimi mukaenda kubadza kobata badza hamudiniba hamutsviba nenyaya yemushonga wenyu hamadini
wamuri kuzuwa mazora kumba kwenyu mukagara kenyu kana muchiti hamuna aba ngatiende kumba kwenyu. Baba wakabva vati kupa kwamukoitei chichi ndikati ngatiende kumba kwenyu totangidzira hama dzenyu dziripo vachibva varamba. Shuwa wakasimuka ndobva waenda kwawakaenda ndokubva wadzoka. Wakati akadzoka ndikati zvakanaka asi nyaya yenyu iyi manje chiendei sabhuku musamba naishe zvauri kuziya nyaya yenyu chiendei kuti tigare pasi semhuri tizwisise chokwadi chekuti nyaya yakaitika sei. Asi sabhuku musamba akavhati tisati taita izvozvo tiri kukumbira kuti vanhu vepaJombe wacho waungane plus toti zvinhu zviri kumakuwa zvibviswe nekuti hazviitika. Ndakati zvakanaka hambai tinobvisa zvinhu izvozvo munozvigonda nembeya mapingu ndikati hambai ndinozvibvisa mba. Shuwa takatorana tichibva taenda paJombe. Ndasvika mushuwa paJombe Changamire. Jombe yese yanga iripo zveshuwa hapana vanhu baba vanga varipo zveshuwa nevanhu venharaunda vanga varipo ari masikati. Ndasvika pamusha pevanhu ndakapfeka magemenzi angu sezvanoita mazuva ese gozi ngaba ndatanga unamata isivha rauya varanitaura zvekuita ranitaura zvekuita izwi takati handei kumakuwa. Tisati taenda kumakuwa tine patakambounganidzwa babagava peno vazipai pakreshi ndizvo pamutunduru taungana pamutunduru taakuti tiri kunamata kuti tiende kumakuwa kobvisa zvinhu babasa Changamire. Pakabva patanga tiba kunamata pakabva pabudirwa mwana anonzi Koni Stens kana ari munomba mori mwana ndasindapeshamusika Jombe yaiswa ndimhoresa but wese shamwari dzangu novaziva nowirirana nawo zvisingaiti vanhu vepaJombe shamwari dzangu zvadaro Koni Stens yakabva abudirwa patiri kunamata kudaro achibva abudirwa achibva atanga kutaura kuti ndini mufi ndauya kozvitaura nyaya yangu ndega. Uriyani akati ndini mufi Jombe family yose iripo vanhu vese varipo masabhuku aripo akati wakaitwa sei achibva asanangura nhoroondo yake maurayirwo akaitwa sei akaitwa ndakazotorwa mushonga kuMozambique ndikabva ndazozawe ndakabva ndazobayiwa inini ndakabayiwa asi wakandibaya ndiye akatora zvinhu zvachibva aenda kotsitika kumakuwa kuti ndirege kumuka. Wakaurayiwa ndiani akati ndakaurayiwa neuyu ndiye wakabva anongedzwa nesvikiri akati ndoakandiura uyu bvatanga kuti handizviziva bhanzi chifaiti nemusikana yanga achidyiwa konera dziso rakaita chipo chemwedzi wakatsvuka ranirwai anzi chifaiti babawa vanhu vakanunudzaipo ini ndini munhu akasitora nemhiko shamwari kana uchiti wakaurayiwa neuyu wona ari kuramba saka zvaari kuramba hazvina mhosva kanzi uri kuramba senyaya yongoiziva munhu wakashata mumusha ende kumashure kwacho mwana uyu ari kunzi akanga ambobudirwazve asi akabudirwa mumusha mwe ndandisi ndakamubudisa amene ndakabudirwa sei ari kumusha kwawo ukataurika zvakataurika amene wakazokufambisa sei asi ndakazodzoka ndozvitaura angu pashure asi pakauya varume ava kumba vanga vari varume vega papasina mukadzi uyu musikana uyu ndakazotomuonerawo padarepo musi watakatozvizoenda paumba pacheka papa asi musi iwoyo pawanga pakafamba patarondedzera nyaya wanga wasipo. Saka zvadaro baba waramba warohwa zvikanzi nasabhuku hazvina mhosva sisungatibvise zvinhu. Saka ndakabva ndati zvakanaka imbosiye nyaya yekurwa nenyaya yekubudirwa kwemwana. Sisu nyaya takuti hapana kangekuti hambei kumakuwa todini tinobvise zvinhu zviri kumakuwa. Shuwa takasvika kumakuwa pakavigwa munhu kudai so paine manhinga nanozoona paupiwe bhozi yanga isipo paane manhinga ungane zvimagodogodo nezvimwe zvazviripo nechekusaidhi kumhiri kwakuine muti wanga uripo wanga wakasungirirwa machira banga raririko saidhi ikoko kwacho rakabayirirwa pasi bikatwa iroro nezvimwe zvinhu zvazviripo. Chandakakwanisa kuita ndakadaidza sabhuku Jombe vanga varipo vese ava kandi hapana ngasipo vakatanga unhongwa zvichiunganidzwa ndikazvanhongwa zvaunganidzwa ndopatakanamata tichibvisa mhiko dziya dzakanga dzasungwa dzekuti paifanira kuteera vanhu kufane kukasika. Tabvisa mhiko dziya tapedza tikati zvinhu zvisina basa tapedza nazvo izvi zvikanzi zvakanaka tikati pisai henyu zvakabva zvapisiwa mumakuwa imomo nasabhuku Mutsamba nasabhuku Jombe vanga varipo zvinhu zviya zvapiswa zvapera tobva tazita kuenda kumba. Asi sabhuku akati kudzoka kwamakuita kumba mbeya mapingu toda chokwadi chakakwana chokuti tinyatsoziva kuti vanhu ava ndo vakaita nyaya sezvo vari kuramba. Ndikati zvakanaka hapana chakaita takazoti waungane Jombe family yese tichipedze nyaya kuti munhu akabata zvinhu zvakadini aonekwa achipinde pachena zvisina rukudirwaba munhu azvitaurire ega tamuitira zvatinodini zvatinomuitira ichokwadi nanzvonangakangantaurirawo nemvura yanga ngandituma naye kuti ndiite pamhuri yepaJombe munhu wacho azvitaurire ega nemuromo wake. Zvadaro shuwa Jombe yaungana ndakwira paJombe ndasvika Jombe uyai Jombe taungana ndakaona mishamiri bese baba wakavhawatisa musi wekuti chokwadi chichionekwe nedzinza rese nevanhu vese vakaungana. Baba wakatiza nemhuri yawo
watiza nemhuri yavo babawo wakateerwa ka2020 iwo waiteerwa nababa wagawa wese vanhu vaitei kuti waende komutora asi kuvapo aivapo vanga vakazvivharira mudzimba dzavo kuda koti parapati dokoti parapati washibva washaina kudzimara paine akazodana kuti itai nyaya dzenyu hatidiba hatichadiba wakaramba kurambisisa pamberi pangu ndiri kuti chokwadi chioneke pamunhu pasiri pakubudirwa waramba kudaro zvapera takabva tanzi vanhu aenda henyu kunewe pajombe wakazokumbirawo kubatsirwa ngakati isusu toda kubatsirwa hedu uyu waramba yesi isusu waramba asi chokwadi chabuda pachena ini chandakataura ndechekuti kuramba hawo asi mhosva aiti sei airowi kana chiri chokwadi chicharamba chiri chini chiri chokwadi kana ari manyepo achava ari manyepo ipapapo ndo pavakazoenda ndasara newe kwajombe wanga wachida kubatsirwa ndasara newe kwajombe wanga wachida kubatsirwa umwe womusha usiri awo wanga watoramba kana kuti zemhuri yavo baba awo ari apa ndiye muridzi wemufi ndakabva ndamubvunza ndichiprofita mwana wake urapa ndikati iwewe mwana iwe akati hoi ndikati ndiri kuona pauri iwewe pane zviri pauri pane mdzimu uri pauri pane zvinhu zviri pauri iwewe akati ihemene shuwa mdzimu uripi uripo shuwa zviri pandiri zviripo ndikati asi ndinoda kukuyambira nekukutaurira kuti une matare wakazi uite kukereke kwakwe kukoko kana kuti kwawakanzi uite upedzise matare wakapedzisa here togara sei akandipindura kuti handisati ndadini baba ndapedzisa asi ndiri munzira yekupedzisa matare angu aya emudzimu nengirozi ameno mataurwa zvakaita uchichikwa asi ndakamutsanangura sezvimudzimu wangu wati kune shaiti nepani mwana uyu zvaine shai kudaro ndamutsanangurira kudaro mwana yenyu baba wacho akabva apindura akati aizvi ndinozviziya izvi zvekuti mwana wangu neshai chokwadi tikataura zvakanaka baba asi iye ndinoda kukutaurira uyu ndakamutaura pamberi pehana dzake kana dziri muno mukadzi kune chokwadi kuti baba iwewe nyaya dzako idzi ukasadzigadzirisa ukasadziita nemazvo ndaona mangwana nyaya dzako dzazoita sekuti vamwe vakutambudzika wakumukirwa nemudzimu kunga wasi kuteererana iwo zvangu ndichikutaurira neshamwari nenyaya yekuti izvi ukasazviteedzera nenzira chaiyo uchaita rombere kudini rekupedzisira zvindakamaura pamberi pehama dzake mamuswera uchaita rombe rekupedzisira asi zvochaita rombe rekupedzisira iwewe mota dzainadzo dzichapera marori ese achapera uchasara uisire mbuku ndamuprofita pandamutorera nyaya akati saka muti ndiite seini uyo akatanga kuganduka akati murapi munoziva kuti vanhu havanditeereri hawazwiba ndikati ngatiite zvawadiniba havabvuniba saka amenhawo ndakamunyengetedza murume uyu ndikaedza kumunyengerera kuti aiwa shamwari nyaya yako yodosiya ine makuwa pasi nyaya yako yodosiya ine hondo iyi ichatanga kunetsa vamwe muupenyu ichazoshungurudza mangwana zvikanzi amenhawo sindakutozvitsveta ndikati haufaniri kutsveta panyaya pfuurira mberi upedzise majana ako zvakanaka kuti vamwe wararame zvakaita sei zvakanaka asi iwewe nyaya ndinoda kukutaurira ndeyekuti une mhosva nemudzimu nekuti hauna kukwanisa kugadzira zvinodiwa asi pari zvinezvi manje tarisaona kuti mai wako afa atovawo mudzimu yamudzimu yamira mumusha menyu kuti vanhu vakafaka iwewe manje nyaya ndinoda kuti ndikutaurire ngekuti uchaenda kumba kwenyu mumba mawakaberekwa nababa wako namai wako pamwedzi pega pega kana kuti pa2 months unofanira kwenda koisa munamato uchinamatira vamwe wako awa kuti wagare zvakadini zvakanaka kuti mudzimu uyu kana kuti shai risaite serinorwa hondo naniba siserisaite serinorwa hondo nevamweba uyu akati eoni ndichaenda ndichisoonamata ndikati asi ukarega uchaita rombe rekupedzisira murume anga akapfuma anga nechinhu kwake zvishu asi zvizviri arombe zvireti zvandakamuprofita ndozvichaita achakupura nemurume wake zvapera kudaro murume uyu ndamuprofita ndapedza ndakabva ndati pautoenda kumba kwangu ndomapera akata nyaya ndaenda kumba kwangu tagara ava naingu wabatsira as a family wanga wagara watori vanhu vandaibatsira mazuva ese saka ndichingovabatsira kudaro pakazvika pakugara kwababa wavo tichingobatsirana uyu akazouya aine dzinza rake ndikati mukuru nyaya yandakatsanangura iya uri kuona iri kuti yasvika yekuti vamwe vachagari zvakanaka zvinhu hazvisina wamira mushiba nenyaya yekuti uri kuramba matara akayo matara uri kumarambirira uyu akandipindura kuti zvingakucheta saka dzinza racho rariripo nemhune wemumurima wanga varipo akati tidomunyatsauziwa kuti chiri pane handa dzedu ipapa chimbori chinyi mudzimu wacho ndiani chenhu chezvo unyatsombotitsanangurira ipapo ndakati mudzimu uyu zvakanaka ndazvizwa murume uyu ngauye nemagemenzi ake ese netsvimbo dzake dzese ngauye nadzo pagiraundi kana kuti endei motore muye nazvo panapa tiite zvekuti sheri ari bude mutaure naro rega ari kudipa pasina zvombo zvaro nekuti shari rakagadzwa riine zvombo zvaro
mudzimu uyu wakagadzwa uine machirawo nezviro zvavo endai motore wananya jombo wese wanga uripo papaine mota yangukwasha wacho vanhu vaniani yakazongotsikwa-tsikwa vyapaorari zvakanaka asi chandakavavambisa ndechekuti endai mufambe mugadzirise nyaya idzi dzimire zvakadini dzimire zvakanaka shuwa wakaenda kubva 2018 kusvika nhasi ndinofunga wakambofamba bva wachatsanangura iko waifambawo kuti waibatei uye waiitei nezvei waizwinyi uye wakazoifambira ri nyaya iyi yakazopedziswa sei wakazozvigadzirisa here kuti zvisanyanye kunetsa chii mumusha kunetsa vanhu ndo mazire andinoita nyaya yekwajumbe kwete matsanangurwa andikuzwa ari kuitwa Anga mwana ndaitaura zvedu ekuzi mukaenda kwamutabatabadza mukanaine mugarananga haabatwi ndakamuti handina kumuti endai ukoko ungabatwi ndakamuti baba ndakamutaurira kuti une mugarananga woina unenge bhotoro kane mafuta okuzvambakwa hambaitowo katore tikaparadzi kuitira kuti kwese kwaunofamba uite sei ubatwe uyakaramba akati handinaka ende handitopendikosha nditodii but inini kamaji kana makaona handikandipomaifanira here kunga makaita zvokuti muitika kekuti kashaya simba wakaramba zvekuti tiende kumbakosha ndaida mubatire piya aramba utiende kukatora akaramba bvunzai bovhe pajombesei because ndatoona kuti kaimimi nyaya yenyika zvamakatoita zvakawanda zvazvisitori neende kufa kwamai zvazvitori zvomumusha zvishawi ndo zvamakapedza taimuita noti nyaya yekufa kwamai ai nyaya noita katoita zvokuti mai akabuda akataura kuti kana aramba siyanai nazvo ndi nyaya ndinopedza ndege saka tikati izvozvizvi ari kumusikana amen handisuziva kuti auya ari kana ari kukutu musikana ari koga isina zvototi agamufamba tomuite zvomuita tabude taure nyaya mukamwana shama chimbogara pasi joni angani chimbonogara pasi shamani andi chimbonogara pasi anditi ari kuuya mama ari kuuya shamani uya muno uya muno uya muno uya shamani uya saka zvatuda akamona pane nyaya ingana pane nyaya mbiri dziri critical nyaya yeishawe rechi nemumusha nawo then kokuya nyaya yekufa ndo nyaya then pane nyaya yezvinhu zvakaoneka kumakuwa ndobva ndonyatsoita kuti zvinhu zvakaonekwa ndiani akaendesa zvinhu kutaura nyaya yekuti takavhara mweya wekuti vanhu vangada kufa instantly handiti one after the other wasafa list yacho iripi asi tatuti hazvinizvi zvazvakanyorerwa mubanga saka hatina kungonziti listi racho ringe richidiwa ende sabhuka naisha hana mbondoti listi yonodiwa inoonekwa jomba ndodi handiwazivi vanogona kutsanangura wapasi palisi vanozviziva palisi kuda sabhuku mutsamba wandidaidza taenda kodhisa zvinhu izvi wanhu wanga wari palisti mubanga wakataurwa nesvikiro richibuda iye muridzi mufi achiti ini ndakaurayiwa nemunhu uyu asi kune vamwe vanhu vari kuda kutera mumashure mangu wakaiswa mubanga mulisti umu kugadzirwa kuti anytime is tea time akatsanangura izvisvikiro ndo ringatotsanangura rega ndo ramungatobvunza kuti ndiwanani vanogara mazita hatuda mazita kuda kuti banga raoneka kumakuwa zvese zvaona handina kuzwa vari kuzi akaisa zviro izvo makuwa ndiani
Changamire, hamuna kupateerera. Ndichipatsanangura inini pana baba ava. Munhu akaisa zvinhu zvikumakuwa munhu wepajombe angauraya mai baba awa handisi hangu chitara sajombe ivava. Nozaniko baba? Steve. Ndiye akavhangira futi mamwe mazita evanhu vepajombe wanga ufanira kuteera ino. unozviziva sei? Mati? Svindu rakataura baba. Muri zinyakubudiwa akataura ega. Muri nyakufandira akatsanangura ega. Banga nezvinhu zviya zvese takazviunganidza zvazvakuiswa vanhu vatobuda mumakuwa. Saka pane kwesini yangu uyu Mukotsanjera akazopindira papi Handitozvisi. Tingatozwa iwana jombe nokuti handitozvisi. Mukotsanjera akazobvinira papi zvaakaita isusu manje takangogara mudzimba dzedu tiri mukunetsekana. Kwenda kubatsanangura futi before vanimetsera takauya panapa tiri mukunetsekana nekuda kuurwere hwababa semhuri nawo pakufamba kwedu. Ndipo papane izwi rariri kuti muda kuti muende kumba mundogadzirise kumba kuitira baba pandina baba neurwere hwawo paachabva kumba kwandini pamuda kuenda kumba kushuye kumba kwakaita sei kwakanaka kwakachena kuti sotukandwawo newanhu. Saka chakaitika mukoma uyu inini pane nhau ndepekuti mukoma tiri mukuronga kudaro. Mukoma ndipo akandipindura inini last minute akati don't worry nyaya ndichaipedza siya yakadaro kuti andipindure kuti mafana hona inini ndira kuenda kuna Mukotsanjera ndoenda Mukotsanjera kumba haana kudaroba takandokanuka rasamu kumba hapana yakataurira ba even baba wacho haana mutaurira ba. Mukoma avhaina Mukotsanjera mumusha aibvatira Mukotsanjera mumusha muya ndo takafuta kuti Mukotsanjera ndo vakabva vayani uyu hanzvadzi yangu maini uyu ndipo akabva ngautotaura nyaya yake ndipo takati inini nyaya yako hatisi ndipo ndakabvunga Mukotsanjera kuti wonaka Mukotsanjera wako tibatsira semhuri but iwewe sekuona kwako iwewe kana kuti ameno maonero ake nechitumbu chake kuti uri kuona sei Mukotsanjera ndobari asina kundipindura chiroba kuti ataroti togara iwewe ndo wakauraya mai ndiri kuzvisekoni akati kana kwazi mumushameni ndo mune ngozi kana uyu akaramba kutaura ini kana akaramba nehanzvadzi yangu kana wakaramba mumushameni ndo mune ngozi saka chide kuti mutoripe ndikati nhandiripiba because mai angu ina achibuda pakutanga pane uyu akanditi wana wangu kufa muri nhere payakabuda shukura mwana wangu kusiva muri nhere mucharipa ende murume kusara ari pimbo ucharipa ende wekwamaruwa wacharipa ndo ndakataura kuriapa saka ndakati nhasi mukoma uyu daya kuruti ndo ndakaramba kuya Mukotsanjera mukoma kana daita ndori pana mambo utitsvakira futi umwe futi uyachongapo umwe futi from iyo unafuti kuti dzi kuti taura dare ndipo ndakati mukoma ane era baba wacho hana kutaura naye ari ndofamba ari ega avana Mukotsanjera chichanya adibuditsira pamberi pangu nana uchona vakutaura pamberi penyu mambo ana uchona bo akatisira kuti confusion namukoma uyu kubva vakandobva Mukotsanjera hatina kumhorosana hatisi kutotamudzana undouya kubva tasukiswa chandati ini ndiri kushaya kuti musamhoresane chii kana nemoto because kana Mukotsanjera asina kutaura chinhu chekuti akakunongedza kuti wakauraya mai kana wakaita sei saka chikutaisa kuti kuti mukoma uchi mukoma ndakabva ndamuforait mambo mauya kwaaaamire semashuka ndikabva ndatamba pana Mukotsanjera ndakabva ndafonera mukoma wangu mukoma nyaya inini handina kuizwisisaba mukoma ndiri kukumbira tionane mukoma akati ndakatopedza mukoma ari kutondifuratira mukoma dai ndakukwanisa 6 months ndinonetsekana ndina baba uyu ndiri kutauni ndega zvutondinetsa kuti hanza mukoma wangu inini ndiaifanira kundifora kana ndizvutaura zvemudzimu wemumusha ndakazviramba because inini ndiri mwana mudoko ndakazviramba ndikati nyaedza handidzikwazisa ende mukoma wangu rundipa mutoro urundiremera mukoma ngamboita ake zvari kuita ndikutaurira
chinge futi chandoda kubvunza Changamire chisa pamberi pevanhu vekwaJombe wese wakaunganisa izvozvo. Chandoda kubvunza kuna baba saJombe wemufi nababa vakuru nevana vekwaJombe vese vakanyatso kunditeerera. Kubva zvandakabva kumba kwenyu tichiita nhauya mai wenyu tichiti tiri kufumura mapanga aya kuti asaurai vanhu vasatambudzike, vanhu vararame upenyu hwavo hwakakwana. Ndinondobvunza kuti kubva zvandakaita dare renyu 2018 pane munhu akafa here mumhuri menyu? Ndoda kubvunza futi kuti pane munhu akapenga here kana kuti akatandazika mumhuri menyu? Mubvunzo wekupedzisira unoti kubva zvandakabva kumusha kumudzinza rekwaJombe ndine nhau yawandwa kutaurwa mudare munomu yandakataurirwa namupurisa wenyu achindifonera akanditi mbuya Mapingo muri kudiwa naJombe family. Ndakabvunza Changamire kuti Jombe family iri kundida ndiwanani ngoti Jombe family yakakura zvikanzi muri kudiwa neJombe family chete. Ndikati nyaya yacho ndeyei? Zvikanzi nyaya yamakaita 2018. Ndikati zvakanaka ndazvizwa, asi ndiri kukumbira kuziva kuti ambondimangarira wacho kana kuti ambondisungisa wacho kuti ndiri kudiwa pawitness ndiani. Mupurisa wenyu haana kukwanisa kunditaurira, bakati handisi kuziva. Saka mafriends anga ndakabva ndafonera kushu ndiyo ndakafonera mubvunzi ndikati Jombe ndikatonese baba Gau kandiripo baba Gau ndinozwa kuti ndiri kudiwa kwamambo Mutasa wazvizwa were? Zvikazi mbuya Mapingo inonocha ndinokuziva be pazi kuni. Ndikati handizvi ndidiwa kwamambo Mutasa peno nyaya 2018 nyaya mai wenyu yandakadinia ende nhamba dzavanga wanda ndisina nawe yenye ndane nhamba dzekuru ndedzaMerinda nedzamegau uyo. Ndiri kukumbira kubvunza zvakamira sei? Akati handibona nichandimutomboziva bani nechasandatombotauriwawo ba. Asi inini nyaya iripo ngeyekuti ndichakonfema time ndafona vazoti muri kudiwa nababa mukuru kutaura uzvu. Baba mukuru ndiye ari kumuda kanyaya yamakaita zvonani mazuwano. Ndikatobva zvakanaka. Musi wacho ingawo ndakavataurira wani kuti ngatiende kwamambo Mutasa kana nyaya musingaizivi sabhuku uripo ishe wataura tindopihwe makurukota tindopihwe mapurisa nedzimwe n'anga kana nemaprofita tipuruvhe nyaya. Saka nhasi vakuchindika kubva musi wacho 2018 vakuchindika nhasi kuroti pakati pesa pangarumbogadzirisei kuroti angarumborasa uromba nekugadzisa kuti achene azoone kundimangariro ndakamukanganisira mati ndozviripo. Zvikanzi right. Ndazofonera futi kechituri inini Changamire ndairwara pandakafonirwa ndaibhilidha zvinotyisa ndakabhilidha zve 2 years ndaifamba nemapamba ichirwadziwa chibereko chachizima fibroids nemagrowth asi mari yedu yokwamutara yenzi 700 ndandisinapa. Saka ndaimbotsvaka kumba ndichikwarakwata ndopandaifonirwa paakatosvika akasvika ndisipo bakaendesatsa sipena zuro rinapa zvikazambuya Mapingo muri kudiwa kwamambo nyaya ikati ndazvizwa shamwari nyaya iri kunetsa chidei kuti sabhuku Jombe sabhuku Mutsamba nefamily Jombe yese inge iripo. Ndakanyora message ndiri kukumbira murudo rwaMwari newarapi taurirai Changamire kuti ngapave futi newarapi tibatsirane nyaya inge iri pachipamutano chokwadi. Ndakabva ndazofonera futi bheki ndabvunza katanyese kwentori nyaya chindii ini ndakataurwa kuzi nyaya yemukudaidzirwa inyaya yekuzi mimi makatora banga kumakuwa mukaenda naro asi munenge mune vamakazopanikisei. Ndakati zvakanaka ndazvizwa kana iri nyaya yekuti ndakatora banga yakanaka Changamire ndokundomubvunza pamberi kuti tibvunze kana saMukotsanjera uyo vanorapa kuti mukaumba kwemunhu moenda rachoma kwemweri banga ranga rine mazita ekwaJombe neuromga hwaro ndochitora inini macha kusheno naro kumba kwangu inondibatsira nei. Ndakati zvakanaka kana iriyo nyaya chaina udini ba haina ushata. Saka ndaizwa kuti inenge yanzvengwa hayo asi ndandamboitaurirwa nevamwe vanga vari kuiziya nyaya 1 2 mambo vanhu avanga ini ndandifarira kunga ndiripo pavari kurapwa vanhu ava. Chokwadi chingada kubvunzawo chekumashure kuti ndizwisise kuti Jombe family pandaitsanangura nyaya iyi pane pandakavanyepera here pane pandakavashaishira here bhozi pandakavhamba mama hapana pakafiwa hapana pakarwariwa hapana pakapenga hapana pakatambudzika. Saka ndakazotora banga riya nendakanditi imwe point yatakati muwe mese handisi zvasomakwana takati namukotsanjera ngaiti sei ngawi wagona wauya nemi yanga iri issue yekuti mumhuri macho imo ukwana paine uyu kuti uyu handimudi
uyu achiti ndinoda uyu achiti ndinoda uyu achishandiki chinhu ichocho. Asi niri pandakaita dare rao ndakawanda wese. Ndosaka takati uyai mese handike kutanga takazviita futi noumwe kupira chipinge takadaidza kuti makabva kuchipinge noko wakauya panapa tikati tichiendai pasi pechii pemutambo handiti maenda pasi pemutambo imi muripo Mukotsanjera aripo umwe totsvaga kuti muchitatu vari chii muripo mese makatarisa muripo icho chobva chadini chobva chadhurisa icho handiti chobva chabuda mabvunza mibvunzo yese muripo munhu yese nezvokubvunza wabvunza tobva tabva ipapo toziva kuti hakwenda Magona changamira. andizvo ndo zvandakakudaidzira izvi Ndatowa pano. handidi ukaona mufemi kuti uyu akati uyu handimuvisi Ndatouya ndapano mambo. Ndatowa pano. hazviiti izvozvo because ndikatora uyu yachasiya wazotora uyu asi wasiya wangu ini ndinounganidza wese because ini chandoziva matara wanoshandidzana Gudu. Yemeni. kana wakasangana wari 3 wanotosheya ipo paunototaura nechokwadi chinodii Yemeni. ndosaka ndati wana John chiendai pasi pemutambo Yambai. Mukotsanjera uripo maya waripo totsvaga futi kana chihera uripo era Ingatsvagwe. ipo papo mwamaenda ipapo uyu wobva acha sei wobva asungurwa nyama iite sei Ipere. handei pasi pemutambo Hazvita changamira. Magona.